Million Dynasty. Level Production. Newe mfane unogara panapa ko njoba mbomona we. King kubvunza mukesha njobo bobo eri njoba chabatike panapa. Hayo mfano sandijairire ndidedzera njobo izvezvi da kuenda kuchikoro izvezvi. Njoba chabatike kunoko akawana scholarship rescience. Ndaiziva chete kuti netibhuku twake tescience tuye twaigara achierenga kuti azvipere mushe manje apa ndisiya munyaya ndiri ndega mani. King ndikaramba ndiri panapa ndikatononoka riga ndiende kuchikoro. Iwe mfane kutaura zvokuenda kuchikoro umbori form chiko iwe? King ndiri form 1. Kufamba netumafomu 1 kunomakisa but ndingadiri kedza ndongoshingisa sakamerameni wepono. King form 1 ipi yamutaura kana nemiwo makabva neko simukatienda. Iye mfane dzinza renyu rese munongofamba makatakura tumabhegi kunyange baba wako anofamba akatakura rawo kana njobo blazi wako anofamba akatakura rawo bhegi rakazara tumabhuku tescience ko rako yo rimbori nei ikweyo? King kangu kanengwa ndaresere shona zvokuti ndakakupa mfoire shona. Iwe mfane wewe kungotakurawo mabhuku simungotedzerawo njobo kana uri dofo uri dofo. King dofo ndiani ini padheni pangu ndindogona kupfuura wese. Iwe mfane wewe kana uchizviti unogona kunda vanhu vese padheni penyu ndiudzewo 1 tsumo chete. Ndiudze iwewe yaunoziva. Iye mfane uda tupeze tsumo iyi rume rimwe haritesei. Zvingori obvious haitsvanyi inda. King kana zvechikoro zvaramba siyane nazvo munotiurayira pfungwa dzevamwe vana kuchikoro. King kuuraya vana kupi kwaunenge muchingotaura? King mukutya chingonoka yakadhora chomungoenda novaona kaheadmaster apa manonoka futi ameno mamuchiteko murodhi mo. Hayo semweyo usanditsoma iweyo apa unondiudza futi kuti njoba ari kuenda futi. Hayo Romeo usandijairira wanzwa here pandikauya padheni pako kandidzinga sembo haugoni kuzvimirira mulife notembana njobo manje hapo uchadzifira nhau dzacho wega. Semu ngaipere nyaya yacho ngaipere. King kwatiri dzinenge dzakatopera nhau idzi but imimi ndimi nechingotitsoma. King teitotsvaga pekukutanga inapo bosi takasatodara mumboti mhorese. Alright ndosaka makufamba netumafomu 1 kuti tomazizi kuda kuti. King makatosara nedobi zvenyu saka mundiudza kuti hamuzive njobo junior. Rasta imimi titire order mutaura kuti mufane wezizi kuda ndachakumiriraisa njobo mukoti mapurisa aizokutorai nemhosva yenyu iyeye. Semu iyo yatove nyaya hombe rekedza ndimbopedza tumasmall naheadmaster. Bo wangu ini ngatomboenda kumafomu 1 ndimotsvaga mufana wezizi kuda iyo ndotype boys rinofamba rakazadza chamba mbegi. Iyo chikomana Romeo pinda ugare pasi izvezvi so. Mamukaseko mudzidzisi. Iyo mufane wewo ndikakuudza kuti uye after break nanjobo wacho ari kupi izvezvi? Headmaster njobo akawana scholarship yescience achawanike muno makaenda kuTanzania. Iyo mufane usanditora semwana mudiki hakuna munhu anopiwa scholarship yescience anofamba akarembedza kabhegi kakazara nembanje. Semi munenge manzwa nemacrossfire chete semi tingofunga mbanje pese pese. Iyo mufane wandarame nembanje wanza tasa dumbu rangu kudya sadza wanzwa here. Mr. Maswede usada zichenese mimi mani vane matumbu mahombe nungo dzekumama. Iyo mufana Romeo urimbwa wanzwa here wewe. Iyo mufana uri kusumuka wakananga kupi? Hani mati ndirimbwa ndakumboenda kakunovhima. Mbanje dzedza munotakura muti mabhegi dzakushanda manje. Mudzidzisi ndozvandafambira here kuti mundipomere nyaya hobhobho kudai. Iyo mufana nyaya dzako chero dzikaita 100 handinde dzako utodzimirira chete. Mudzidzisi iri sei yembanje ndotepe nyaya dzekuti chero ndiri pamberi pemasoja ndoibvisira maski. Kana iri nyaya yembanje ndionobvisira maski pamberi pemasoja kureva kuti iye agamu ichokwadi bata apa mufana. Mr. Maswede zvinhu kutaurirana ndokumbirawo karurekerera. Iyo mufane wane 2 minutes uchingokwenya chirefu inda usina respect hausi kundionera. King ndimbomeditata shona dzangu dzandiri kubva noverenga. Iyo mufane hakuna shona dzinogara muzizuda rako chichiri mubhegi umu. King sosera shona ndikakupa mfumo mafoira shona. Iyo mufane wakutobhanga mama lessons uchingoita tungano twakota na sekuru na guru. King soradze nelife yangu pano pachikoro ndokuita shona chete. Iyo mufane wezizuda kurwadzwa nelife yako kupi kusviba kunge munhu akayamwa oiri. Uri sese munyara zvako nyaya dzese dzauri kuita ndikudziziva. Iyo mufane wezizuda usada kundichichidzira wanza nyaya dzipi dzaunoziva. JJ zvinongotaurirana so. JJ nongokumbira uregerero sori nosvika ndichingokandarava.
Romeo akazoziva akandopinda pamawani uchingozvichengetedza umoyo mako nokukumbira undokavha uri mumwe wangu iwe. Bo tozitaura timbomira ndidisturba meditation dzangu dzeshona. Aya atova mawani mufana zizuda ndofana kumubatisa bhozi Romeo akazoziva nekudana munhu. Pandaona ndafa iwe Romeo, asi mafingerprints amashikwedera ari padama rako here? Same mafingerprints apa unenge uchingotaura iwe. Romeo, tikatora foni yamashikwede tikaisa padama rako ka inowanloka chete. King, ndimamutaura zvokuti ndandichikutsoma iko apa ndima kunditsomawo manje. Romeo, kungopfuura neparodhi yaunofambirawo kutoti ndikukutsoma kutsoma unokuziva iwe. Same iwe unongorwadzwa une problem yekuti unovenga chokwadi. Romeo, chokwadi ndechekuti gama waro iro ari kuDurban rudo rwacho rwangofane munhu aseva mvuri wehuku achita sevanyama. Same chero wakataura zvawada gamu ndichiri kumuda ndakamufunga ndombomira kufema. King, harisi rudo roro ina kuti mune asma. Same nyaya gamu ngaichiperera pano kuvazomuona here JJ wangoida kuona. Imi last time JJ ndiani yeye? Same kusaziva ufa chokwadi saka unondiudza kuti unotadza kuziva kuti JJ ndi Junior Njobo. Romeo, wakukafunga kashamwari kako kaike zizuda chasara kujoiniswa chipostori. King, endo muchingorwadzwa nemunhu wese pano panyika makati pane munhu wamunotombofarirawo here ni? King, hamuzozona kuti anyanya kugarisa muno mutoileti vamwe vauda kupinda handei? Shuwa handei sairini bhatori.